Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyadziri kupisa dziri kutendera pa social media. Tom Jones, ola one man, one kokiro, achidedzera kuti ngatitendei pasi njava nekutenga ambulance pasina se Wicknel chivai. Maswera sei. Ndauya, ndadzokazve. Toti makorokoto nai, nasitombotaurawo zvakanaka panenge paitwawo zvakanaka. Naiga, regaiti tisane chidzidzo chinoti ini ndoda kukubatsirai nekukudzai chinhu wani maZimbabweans. Ini ukaita chakanaka ndinokurumbidza because chandinoda ndechekuti mhuri yeZimbabwe tese senyika ngatibenefitei kubva kuvanhu vanozviti aiwa isusu tisitinazvo. Hatizi tese tinazvo, ini handitori nawo. I think vanhu vakatoonawo ndichichema ndichitsvagawo mari yekuti hano ndoda kugadzisawo mota yangu pandakaitawo accident. So ndinoda kutenda zvikuru sei nhasi ndauya. Handiti nhasi ndauya, titi makorokoto kuna vajavha. Handiti vajavha, nhasi tombovatiwo vajavha. Naika, tombovatiwo vajavha. Makadiiko nai profeti wenyika, profeti passion java, makadii? Aiwa, basa ramakaita takariona. Tinotenda nemadonations yese atirikuona tichiona vajava muri kuita basa guru. Maambulance takamaona kuchitongwiza, mawuche machira zvese zvamakadoneta munhu wamwari. Mwari ngavawedzere pamakabvisa. Inini panapa nhasi handina kuuya kuzonyomba. Ini paitwa zvakanaka as long chiri chinhu chinobenefita nyika, chiri chinhu chinobenefita munhu wese. Because vamunotungamirira, vamunoti vakuvhoterei, vanhuwo. Inini ndinorwira vanhu, handirwiri bato, handirwiri anything. But kana uchingo waita chakaipa sezviri kuitwa naChivharo, inini I don't impress that. Right, ndinotenda vachivava passion. Mwari akuitirai zvakanaka, Mwari ngaakuwedzerei. Dai kwakunzi zvese zvamuri kuita izvo makazvifunga kudhara, munhu wamwari, nerudo rwangu, nerumbidzo yangu neZimbabwe yese mungade muchiiwana zuva nezuva, and ndingade nichikurumbidzai kunyangwe paine zvimwewo. Munhu nemunhu unokanganisa, but kana ukaudzwawo nevamwe akanaka ndaanoteerera. Dai Chivharo ari munhu ane brain, angadei akatora mari dzese dzaitengera vanhu madzimotikari what da akakwanisa kudonetawo zvaitawo vapassion vajavha muprofita, tingadei tichimurumbidzawo. But akatadza kushandisa brain, because kazhinji kacho mari ikaenda pabenzi haionekwe kushanda kwayo. Yes, makagona makapa mamakapa motikari, hatizvisori, but zvine benefiti here kuruzhinji rweZimbabwe? Vanhu vari kufa, tarisa izvozvi maaccident kuti ari kuitika mangani. Maambulensi akakurumidza kusvika, vanhu vanopona senyika. Maambulensi akakurumidza kuuya, vanhu vanopona kutritwa nenguva. Vamwe havazofi, vakawanda vanhu vakafa vachifanira kurarama. Asi nyaya yekuti hapana waida kubatsira, ina hangu ndakauya kwamuri. Guys, ina handizi mbinga, handisi mbinga. Ndiri munhu wevoice of the people, VOP, voice of the people, ndomiririra vanhu. Tinoti isusu senyika yeZimbabwe vapashoni java, Mwari ngaawedzere mazviita henyu. Hazviitwi nevakawanda, hazviitwi nevane mari vanozviti vane vakawanda. Many people that are saying outside there tine mari, but havana chavainacho. Une mari hauratidzi action. Naiko zvinezvi java, iko zvinezvi ndambokuregerera. Izvi vajavha, rekandinyatsoti vajavha. I really ndafara because zvamaita zvinobenefita vari veruzhinji. Zvamaita hamuna kuitira munhu umwe chete, maitira mhuri yeZimbabwe as well. Ini chandinofarira ndechekuti vana veZimbabwe vasungunuke, vana veZimbabwe varapwe, vana veZimbabwe ngavarege kuchema zvipatara tichiti tine mbinga dzinoratidzira muZimbabwe but dzisina action. Tichiti tine mbinga dzekuti unopa Tom Jones mota ye140,000, maitenga maambulensi mangani pamari yese $1 million naivachivharo, maitenga mibhedha mingani, maitenga machira emuzvipatara mangani. So zvimwe zvinoda brand, hatirwadziwi nemari yenyu.
Hatirwadzi kuti maitire akwa. Hatirwadzi kuti mapire vanhu mabenz. Chinhu chakanaka. But chiri kubenefita munhu umwe chete. Ngati tei chinhu chino benefita ruzhinji rweZimbabwe. Muchirangarira zvakare. Kuti vanhu vacho ivavo vamuri kudaro. Vanhu futi vakakuvhoterai muchiti mimi tuda mavotes. Saka muri kuzoreva here kuti hamuna basa nevanhu vakakuisirai vote. Hamuna here basa nevanhu vakakuvhoterai. Ngatirege kutarisa zvetriple C, ngatirege kutarisa zvana monzora, ngatirege kutarisa zvemamwe mapato, ngatitarise zvenyu imizanupiyefu, handi makati imi makahwina. Saka vanhu vacho vamakahwina vakakuhwinisai muri kuvaitirawo chii? Inini zvangu chidokwa changu ndechekuti maambulensi ngaawande. Vapashoni musaitira chitungwiza chete. Titireiwo nzvimbo dzakasiyana siyana maambulensi ngaasvike Gokwe, maambulensi ngaasvike kumasvingo, maambulensi ngaasvike zvishavane, maambulensi ngaasvike Gweru, Kwekwe, Kadoma, Chegutu, ngaasvike kudimba miwa, ngaasvike kuBulawayo, ngaasvike kumaruzevha ese, ngaasvikewo maambulensi vanhu vabatsirike. Aiwa ndinoti naiwaya mazvita henyu vapashoni Mwari ngavarambe vachikuwedzera pamabvisa ipapo Mwari ngavawedzere munhu waMwari vanachivharo dzidzaiwo nedzimwe mbinga dzimwe dzinongozviti mbinga mbinga dzakangowanda vanaolinda makangopromisa ndichatenga maambulensi 10 regaiti kwei uchidzei vanaolinda makati promisa maambulensi 10 hatisati taona gore rapera saka tokumbirawo kwaona vapashoni vana kutopromisa batangona vaita saka tokumbirisisawo sisiolinda maambulensi aya amakati promisa dai achiuya please mazvita henyu muri yeZimbabwe mova nezuva rakanaka.